Sabina Paradza ndeupi? Ndini Sabina Paradza. Torai bhuku. Ini ndinonzi Sabina Paradza. Ndinonzi Sabina Paradza. Ndati munotedzera zvandinenge ndichitaura naye. Tanzwisana? Ndauya mudare ramambo Ngezi. Ndakamhangarira Ken Martin Paradza. Pakukonana kwedu tiri kuita. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Midzimu igondinzwa. Midzimu igondinzwa. Dzorai gwaro mupe kuna Ken Martin Paradza. Indinonzi Ken Martin Paradza. Ndauya mudare ramambo Ngezi. Ndozvidairira zvandiri kupomerwa naSabina Paradza. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Midzimu igondinzwa. Dzorai gwaro. Iyi yataita iyi ndiyo mhiko yekuti yechokwadi yatinoshanda nayo tiine chivimbo kwairi. Zvinova zvavaka upenyu hwedu neukama hwevanhu panyika. Naika vabereki vavo. Right. Mai Sabina, uyu ndiye Ken wamakati muda kuti mutaura naye pamberi pemambo here? Chichenyi? Chichenyi? Taurai chinyuto chenyu kuna mambo nedare rinzwe motaurisa zvinodiwa nemunhu wese kuti gone kunyora pamunenge muchitaura. Chemo changu chandakatizira murume rohwa, ndairohwa zvokurevesa. Rohwa ndokwandakatizira kumba. Murume undorova uye wedu. Ndakarohwa zvokuti mavanga echitirobha. Ndikaona kuti bheta nditize ndimbotizira kuhama dzangu. Ndimbonozorora kurohwa. Ndezvemakore api zvamunotaura zvekurohwa? Mungarohwa here pari nhasi kana kuti mukutaura zvemaeji akudhara? Iyoyo izvezvizvi November ipapa. Makore mangana? November 59 ndi 59. November ipapa 50 ndi 59 years. Vanorova. Tiza pamusha. Waona utotiza pamusha inyaya. Munhu anenge paipa. Pade pashata. Regai vatiudze kuti vanoitire mutemo wakapusa kudaro kana vachizviita. Baba titaurirei. Makavarova November chaiye. Matsimba manyoro avari kutaura. Ini ndingataura ndichiti mai ava ndekuti kwezi tine vana 5. Mwana wedu wokutanga chaishaya ane 41 years, wokupedzisira ane 28 years. Maoko angu aya ndakasimudza pano ndisingakanganisi. Kana ndakavasvitsa maoko ose handichaziva nekukura kwatakaita. Hapana kumbodarika kuchiguma zvaro zvandakasimudza. Kamwe kachona ndenge muna November. Kakupedzisira kachona kanjiri kuyeuka. Ivo ndikataura musi weBeans pane 6 years. Ndakavarova iri mbava. Pave ne6 years. Handina kumbobvisa mumaoko angu kana mai avo. Kanodarika katatu kandakasimudza. Muupenyu hwangu. 42 years. 42 years. Pandigere ndigere 18 years. Kana pari pamba kuti vakamborohwa semataura vanoita pakapotegwa kana kuti pandakambotongwa ndofunga ndo dare rangu rokutanga rino muupenyu mukurarama namai avo tichitongegwa kukura. Regai vadzokorodze vaudzei amai.
kuti ndakanga ndabika muriwo ndikapisa, mukazouya mukati zvakati mukandorova. Chakanaka ndechekuti vaida kugamuchirwa kure kunogamuchirwa zvitozvi, kuti nesimbi dzavaida kugamuchirwa dzachona kwaive kure, vakati dai watigamuchira. Saka indakakunikana kuno wagamuchira kwacho, handakuziva foni kuya here, handakuona. Kwai ndakufonera ise mari kakuuya. Ndokurogwa kwandakaitwa. Kurogwa ndakarohwa. Handaihotiza pamusha wangu ini wandakavaka nokuda nokurogwa. Vanorova baba. Vanorova, vanovhundusira zvokurevesa kurova nokuvhundusira kapoponjeta. Hatina lava kumbawo. Hapana lava. 42 years. 42 years ndedze kudera asi lava hapana. Kurova ndokunonyaya. Vane hasha dzakanyanya kwandiri. Kugarira vana. Ndongogarira vana vavo. Ndaigarira vana kuti vakure. Vanorova baba. Vanorova. So ndoda kumuvafundusira zvokuva kuti ndema dzako. Ndoda kuti muvataurire. Handiti mauya nehama dzenyu pano. Mauya nani? Hama dzangu dzose vana bhudhi, vana sisi ava hazvanzi dzangu dzose dziri. So toda kuti titi kana mavatora sehanzvadzi dzenyu mukwasha akagara vakunzwei muchitaura zvinhu zvinobatika. Handiti kwete zvokungoti vanorova. Vaudzei musi wavapedzesera kuti zvakafamba sei. Munogara mega mega here kwamunogara? Hatiri tu, togara tiri tu. Papa tangu kwamana kubasa papa. Kupi? Kudingiri tongoti pazvigutsa chiburukira pazvigutsa. Ndopatoburukira tichibva kuduku. Kusati kuziva. Kubondoro. Kumondoro? Kubondoro asi hakusi kubondoro. Ku8 padhuze ne8 ndokwatiri. Ndobva madii. Ndadero manje ndakona kuvagamuchira. Ndarohwa saizvozvo. Apa ini chinhu chakanesa kwandiri havadi kana kundipa sendi. Sendi chairo kuti ushandise havadi. Vane ine heri yavo mari. Vakatekesa tractor tashanda munda. Takashanda munda menu. Vakatekesa tractor. Vakatekesa handakuiwana mari yacho. Vakatekesa trailer handakuiwana mari yacho. Mbuzi chaidzo dzonzi dzangu dzamasukurete dzavo. Ng'ombe chaidzo ukada kutengesa iri yako havadi nadzo. Saka unorarama sei usina kana chinhu chacho chaunochite chako? Hapana. Nyemba ndaive nadzo ndoda kutengesa vakati nguva ino ichakanaka hautengesi nyemba dzangu dzandandakohwa. Saka zvinhu zviri kuvagwa hautengesi. Hauna polisi yekuti utengesi. Zvee zviri zvavo zvavakatarisa ivi. Pamba munogara nani nani? Tete chingova nomukomana mabasa kazhinji kacho. Hapana anogara. Imba yekumbako takashanda imba yekuchegoti kuno. Ndonzi tora $20 chete pamari iyo. Haufanirwi kushandisa iyoyo unouya ukaipfekera muchikwama wovapa yose. Ndo hunhu hwangu kumbako. 42 years. Ndo mararamiro angu ndowayo. Ndachitevedzera ndichiti kuda zvichapera. Zvandakaona hazvichipera. Makunoneta makusvika. Hamupaoni here ipapo? Veukama hwamai ava ndevapi? Tibatsirei nokuti panoitika chinhu munhu anouya kuhama dzake achitaura. Munhu anotaura kuhama dzake kuti vane kwavakambouya here kwamuri kana kuvaroora kana kunani vachitaurawo vachitaura nyaya dzakadai. Tiudzei. Vanotevedzana nini? Tisisirangu vandotevedza ivo. Vanogara vachitaura. Munonzi anamai? Ndonzi Lucia Duri. Ndakarohwa kwaDuri. Taurirai dare zvatakubvunzai. Ndauyawo mambo wangu. Vanogara vachitaura. Ndofunga vakatogwa vari mwana mudiki vari Graceland. Vava vachangobva kuchisoja kutraining kuya kuya. Nobva vashanirawo musikana. Musikana wacho anga akutotanga kubuda mazamu. Nobva vangotorana. Ndokuwanana kwavakaita. Ini ndini ndakatovaperekedza pavakauya kuzotisisa musikana wavo. Aine makore mangani? Ndofunga zviya zvevana anga ari kuma15 years pavakamutora munhu. Saka kurova kwokutanga kwavakarova zvinozikamwa nyangwe nakuti vangu vakura vakatenga ndiro
ava baba ava vanga vachishanda kuair force panguva idzo baba mudika pamukuru baba mukuru vaishanda kuair force saka vanomupa kadhi enda unotenga chi zvinhu zvemumba iye atenga azoti ndaona ndiro 3 ndiro dzadziri 3 nobva atengawo ndiro 3 vakasvika vakadziputsa havasati vadzibhadhira nanhasi. Garai zvakanaka vakuru kuair force makatobva muno mudare mamambo vakasvika vakapwanya ndiro idzodzo vakabva kuvillage 16 kumukobva vaishanda katoniwa vakabva kuvillage 16 vachirova akabereka mwana kumusana mwana wokutanga kavo akabereka mwana kumusoro ikoko kure vachiuya kuvillage 1 inzwai kagogo ikoko kure stere vatoverenga ikoko ndokekutanga toda kuti tiende pechitunga tijamba toda kuenda kechitsirika varova muna November muno pavazotiza inini kufunga kwangu handirambe kuti vakarobwa hakuna mukadzi mukuru akafanana neuyo angasumuke kurongedza mbatya kutiza pamba pake achiti ndoinda panenge paipa ipapo saka toda kuti kana uri mweya wakaipa una baba nhasi muno ndo maunoperera muno kana uchiridzirwa ngoma touridzira ngoma vadzokere kumba vachembere vaine mukadzi handiti mapona saka kutiza kwakaita hanzi vakati namai vangu vamasiziva ndinokuuraya ndopekupedzisira kuwedhira vakaitaura iroro saka ndo patakanzi mai vedu vagwara kupi kugweru patakaenda kugweru takati isi takagara takuti takuoneka takaita 2 days 3 go takuoneka takaona munhu akungochema tikati komuri kuchemei zvikanzi handisuda kudzokerai akutanga kutitsanangurira zvacho zvinoitika zvese zvinoitika mai vedu vatati vanenge vanogwara vakati endai kana kuna mambo endai munoisa nyaya iyi kuna mambo wedunhu ravo vambotongwawo tigekuti zvichafamba sei uyo anga atsanangura ndinonzamwe achitiradza mavanga echitirobho vanorova nechitirobho zvembama zvava vachitaura ndezvimwe hazvo asi chitirobho ndo chavanorova nacho mukadzi mukuru akadai mukono ouya pamunun'una tagara 3 months zvanovemba kutoti munhu anogwara vakamuitisa stress kuita sekuti achazopenga vakauya muna September October November nhasi ndedecember November ndopataiti vakambotevera here ava havana kutevera vakati handiendi kumba kwomunhu ndozvavakaita havana izvezvi takavigona sisi vedu festival nekumba kwedu yakashaika takaiviga nesuru ndakavhunza kaze zvikanzi handina kuudzwa ndikati kuvana zvavakakuudzai wana zvikazvera nezvanhu ndakasana saka ndinova kuwashawo kumusha yenyu mungati mai guru mukoma womukadzi afa moda kuti vana tezvara vakushumeiwo here takafugwa futi nemwana wasisi wedu guru rapera ivo sisi vakushaya mwana wasisi wedu akashaika avatevera havabvunzi kuti mai guru nematambudziko toda kumboteereresa chinzwai mataura toda kuti tiende panhau yekuti ivo vari kuzvinzwira ndoda kudzokera kuna amai avo mai imi makabva kumba muna September hando zvamataura October November nhasi tiri muna December havasati vambodzokera pamba pavo ndo zvamuri kutaura murume asati ambotevera ndizvo here vaparadza chekutanga ndati ndizvo here hazvisiri havana kubva September here kumba mai vakabva September musi wa3 September makaendako here zvakaitika ndezvekuti inzwai kababa ndakatotakura vanhu vatatu musarondedze nokubvunzwa zvaibvunzwa unobvunzwa namambo chete ndati September ndakatevera September ndingati ndakatevera vatsanangurirei avo kuti mainini munoti handina kuuya ndakauya paya ndikadai haikona munomuhwa zvaari kutaura muramu wangu inini ndakati inini dei kwanga kuri kokuti mudzimai wangu aenda kwamaiguru inini pachangu ndandichisvika but kwaasvika nenyaya yekuti iye muromo wake kwandiri hatiwirirani saka ini ndakasimudza mufundisi wechechi mai avanopinda chechi avo ini hangu handipinda
ndakasimudza mufudzi wechechi, ndakamukumbira ndikasimudza muzukuru wangu nemukadzi wake, ndikaenda navo kukadomo, ndikati indai munhu wamaacquisition andiri kuhwa ndiri kukomerwa hai. Ndobva vauya kumba. Vasvika kumba vakataura nevavo. Vanhu ivavo vandakatumira ivavo vakanga vachiti kuna ivo musataura, ini ndinoda kutaura nemi. Vakapedzisira vavadzinga. Umwe wacho ari pano wandakatumira. Right, ndobva zvanzi ava vakarohwa nezvitirobho nenhenge. No, mai ava ndambira ndavarohwa. Saka ini ndanzwa mushungu dzokuti ndiri kuvarova mai ava, ndakati no, ini bheta ndiri polisi. Because kana kuri kurohwa, polisi inofanira kudi tarisa kuti muviri wamai ava wakarohwa. Ndakabva ndikaenda kupolisi. Ndaenda kupolisi, tichidhiraivha nemapurisa, takati mapurisa maviri. Mai ava vakaonekwa vari mutaundi nomufundisi aive sure kwemota. Akati mai nini avo, ndobva ndamira. Ndichimira paya paya, ava vakatiza. Handiti. Takatenderera paya nemapurisa, ndobva tabva. Ndobva taenda kumba kwavo ava. Tikaona kuna vakadzi vaviri. Mapurisa akati kuwana mai vanhu vaenda vese kutaundi. Kubata foni dzavo dzichirira dzisingadaviri, dzakapesa dzisati davira. Mupurisa wandaive naye anonzi Mutami akataura akati mai vari pano havaiti. Handitika vava nemurume wavo vachigara vachinetsana nomurume wavo kubasa kwangu. Saka pavangondiona chete vabva vatoziva kuti havauyi. Zvakanaka. Saka mibaba aidzokerei, takadzokera kupolisi. Tadzokera kupolisi, mupurisa akanditi baba, imimi chiindai kumba munogara. Zvatasiya meseji pamba apa, kana vachida rubetsero rwamapurisa vachauya. Asi kana maona ndisina kufora, musauya. Ndogara kwandakaita. Mati mupurisa inzani? Mutami. Kubva September makamirira kuti mai vachauya papolice station, mudzimai wenyu. Ivo vana venyu avo vari kupi, vana vamakabereka namai avo? Vana vese vari kuSouth Africa. Vari kuSouth Africa. Idyai pfuma yevana mese namai muri pamwe chete. Tinodya, hapana ari kudya chisina maumwe. Idyai pfuma yevana muri pai, muri pamwe chete. Mudzimai wenyu kana ane chii, imimi mukadii, anenge achiri kunzwa pautu hwenyu ndiye anochengeta umwe. Handiti? Pautu hwevanhu anenge achanzwa ndiye anochengeta umwe. Ndiye anotoona kuti umwe wangu uyu ndiani ari kutaura. Muunzei muno. Munhu ari kuzotaurira pamusuo apo ngaauye muno. Community zvinhu zvakadaro. Novachovha uende kure, usataura novachovha vaende kure. Ukaona kutotaura zvinotoiriteta isusu kuti tototeerera kuti uri kuti chii, hapana zvatiri kuita. Chovha naye mereka chavo. Muri kurinzwa dare vanatezvara. Hanzvadzidza mai avo. Hatikurudzire musha mukuru wakadai kuti unonzi unoparadzwa kana kuparara neumwe chete wavo vanhu ava. Pakaoma tikatarisa maages avo. Mukadzi anochembedzwa nemurume, murume agochembedzwazve nemukadzi. So kana machembedzana saizvozvi, mochirasana kana kupatsanurana, hatina kwatinenge tichienda. Panondirwadza ndepekuti munhu anotaurira kuti mupurisa ati, nyaya yemumba mangu, mupurisa ati, imi ndimai maripota kumapurisa. Vanhu vamakanga maripotera kumapurisa havana kubatwa nemapurisa. Kuti mapurisa ati takataura nevanhu kuti huyai kuchaji office vauye. Hakuna zvinhu zvakadaro. Munomira 7 years kubva nhasi makamirira kuti mapurisa muchiri kuda mukadzi here kana kuti rohwai nehana baba vaparadza. Muri munhu mukuru, hatidi kutaurirai mashoko edu, hatidi nawo. Muri munhu mukuru anofanirwa kuvaka isusu vadiki kwamuri. Handiti mapawa. Hamungatimi mudzimai September, October, November,
December mudzimai wenyu hamuzoti anodyei? Mudzimai hamungatevere kuti kwanza aenda kumunin'ina wake, komunin'ina wake kana ariyo waanowirirana naye imapindirei muna izvozvo kana kuti munongosvika muchitaura nyaya yemudzimai wenyu. Hapana kumira zvakanaka. So naizvozvo bedzi zvinobva zvatiratidza kuoma kwemwoyo wamuinawo. Vanhu vakatadzirana 2 days 3 days ndatotevera, ndauya kuzotora adzimai vangu. Ko makanga maitana sei? Ndechitomanikidzwa, handisvike ndichitongotaura zvekuti takaitana chii. Ndauya kuzotora adzimai vangu. Mai, gadzirai tiende. Mai votoona kuti zveshuwa munhu auya kuzotonditora kuti tiende. Handiti mapawa. Kana pane zvinoda kutaurwa, zvochitaurwa. Zvino kana tikati muenda mberi, September, October, November, nhasi 5 December, 3 months. nyangwe ikanzi ichembere, ichembere yenyu muinayo, haingagare uko 3 months. Hakuna zvinhu zvakadaro. Temo wedu wechivanhu unoramba zvinhu zvakadaro. Hatidi vanhu vanozovigwa muchitanga manzi chimbouyai kuno. Mamai vomuka mumvuri mudzimba voramba kuvigwa kana kuratidza mashiripiti. Hakuna chinhu chamunoitirana muri vaviri chinozongoparara kunhu chakaitirana vanhu vari 2 saka chaparara. Kana muchirova mai ava muchivashungurudza, zuva racho rinosvika. Nhasi uno tichitaura tabva kudya zvino sauti kwatabva tinogona kuchenjera pakutaura, but zuva randiri kutaurirai iri tinaro rinodii, rinosvika. Hakuna chunhu chakashata sechekushungurudzana mumwe asingachakwanise kuzvimiririra oga. Woziva kuti she is now a reject. Anenge akudiwa nehama dzake bedzi nevana chete. Iwewe nyakusakadza munhu iyeye hauchamuda. Hapana kwatiri kuenda. Chisoro changu 3 months muenda mberi. Ndimambo Chivero hatinawa. Zviri mudariro kwangachena inoparira parere nhema. Pasi petsika nemagariro aNational West Profit vakarejestwa tsika nemagariro dzinova dzatinobata, dzinova dzatinonopinda mukati mematare emadzimambo akaita saiwawa. Vana baba vemhuri dzevanhu vakadai vanenge vapera kufa. Vana vane variko. Chekutanga tinotoda kutanga taziva kuti murume iyeye simba rake raanenge ainaro rinomupa kuita izvozvo. Iro kuseri kuroora racho rine bhingi rakamira sei. Tabva ipapo tinonotarisa futi kuti mukugarisana kwacho kuti pfuma yepamba chinonzi musha mukadzi. Hakuna chinhu chinoitwa undoga iwe uine mudzimai waunenge uinaye. Isusu hatichatisane pachirungu, tinochatisana ukabvisa pfuma uchienda kuchitonoroora sedhisionari munhu iyeye atowa. Saka nyaya dzese idzodzo dzine dzichizotariswa, kotariswa futi zera renyu. Imimi ndimuri kunzidzidzisai vana tsika nemagariro. Mowanikwa muchitonodaro nemazera enyu ipapo, munotenge muine imwe futi mhosva. Saka mhosva dzenyu dzinenge dzakakuwandirai baba nekubasa kwamanga muri uko kunhu kwanga kuine discipline. Zvinoreva discipline munozviziva. Saka munhu ukatadza kuti uve unoteera izvozvo, ivini kana kubasa kwenyu kwacho kunotori nemutongo. Saka mambo ivai munocherechedza kupa vana tezvara zvavo mumwe mukana wokuzoti vatarise pfuma yavo kuna mai ava kuti yakanga yapera here, kana yakanga isina wotodzoka muno mudare pamwe anenge achingoitirawo kuti kondinorwadziwa nei, handina changu chiripo. Tabva ipapo baba namai vana ndovamune muchiitira. Musaidzodza baba munogona kuzowana mambo vachapabata zvavo. Kana mamuchiita musingazivi muchida kuvhara dzimwe nyaya, munokumbira ruregerero
nedzinotsika andidzi mambo vachapabata mufambisirwa matare enyu hatisi kuda kuti titange taendera mambo pamberi tangokupai zviga zviri kufambirana nematare ariko iko zvino echivanhu uko kune yedu yechirungu vanoti mahuman rights yozonzi domestic violence chichichi saka kuti vanhu akadzoka ndo ari mukati metsika nemagariro ndinongochikoko mambo panenge pajeka ndotenda maenda zvedu hadzikurirwe nzira dzinonzwa inzeve nyaya yatoda kuti taure vana baba ukaona vanhu iye vaparadza wenyu wamauya nayo kurutivi rwenyu ndiani mairi kuhanzvadzi yangu iri kupi iripo hanzvadzi kana yauya kudare kuzonzwa dare revanzvadzi haangagare panze kwedare anofanira kutoti anzwe tichimubvunzawo kuti unozviona sei itai munogara apo mamapo apo pana hanzvadzi yenyu nemuroora ukaona chembere dzakaita semi makadai makuti umwe anoparadzaniswa makaona umhandara weumwe ipapapa mukakura mese nemuroora mumusha nhasi makura mave vana mai mumusha vana gogo koma kuti vamwe gogo vanonogara kwavo vega sei tiudzei vatete muroora 3 months hamo mumusha vakakuudzai here hanzvadzi yenyu kuti ndo zviri kuno tete ini maudzirwo andakaitwa pamusoro ivakuru ini ndakanzwa zvichinzi mai guru vakaenda kupi unoona mainini vavo vanorwara asi chazoitika mai guru vari ukaduma kumunin'ina wavo tichizotaura namainini avo vakanditi mukoma wangu ari kurwara imimi huyai kuno mesena kuti venyu ndikati vari kurwara vari kunzwei zvikanzi andotombovaendesa kwadhokota ndibva ndadzorera futi shoko kuna bhuti ndichitofonawo ndiri kwandaireri kwangu kubhuku pane mupizivi kuti vakanditi ini izvozvo handizvisiyi ini ndozva kuti vakaenda kupi pamai uko ko chii chaitika ndikazonzwa mashoko obuda akawanda wanda ipapo ukurohwa inini nawi ndichitaurana namainini ndikati nawi takaigarira pasi vari bhudhi vandiudza nomwe munin'ina wangu kwasai tikauya tiri 2 kumba tikavavhunzanisa nai guru taurai chokwadi mazero enyu muriwo kudzidzisa vana vedu ndo vataide tichigarisa pasi chii chiri kuitika kuti ndovabvunza kuti vakadenengura zvese zvavaitaura vari kuti ini ndakangonzwa shoko robva kupi nekwamutero ndobvunzwa futi navana kuti kusouth nauyo kurohwa asi ini mai ava handichatozivi kuti ndina makore mangani mpama yangu 1 ndo yandinoziva asi patovana makore tirimo tese tiri 4 vakabvunzwa ivo mai guru mai gara paya ndakakurovai igore ripi pana makore mangani pauviri hwavo vaingondandama asi ndenge ndakanzwa mai guru sewakati 4 here ndiri mushedhi mpama 1 ndikati zvino imi mazero enyu kuti isu tikugarisei pasi isu tiri kutotemba kuti isu pana tina mai hatina baba imi ndimi mave vabereki vedu tati chingosvika makore ese musha muno makadi makanaka tisina zvatinonzwa kwaimi mai guru chakakonzera kuti musatiudzavo chii mashoko ayo kuti zvizobva nikuko handina shoko randakanzwa rakati tasa zvikanzi nabhudhi saka makanzwa ndichikufonerai kuti uyai kuno ndakafunga kuti imi zvese izvi zviri kubva kuvana kwamutero kwana sekuru pamwe imi vakakuturirai ndikati aiwa bhuti dei tatakaturirwa dei tinyerere here tisina kuchitaura here imi ndimi vatotiudza kumai guru chakakonzera kuti musatitaurire chii kuti ini ndiri kurohwa hapana chakarunda asi ivo vakaverenga sokunge kuti pana makore
pamba mai iyoyo yavanei vakapedzisira vakaverenga makore pamba mai yacho iyo. Ndichivabvunza ivo tichibvunzana medzisiro yavo ivo vakanga vochema murume ochema. Ndikati saka kana madai tinogadzirisa chii? Ivo mai guru vakaita sekukumbira ruregerero. Vachikumbira ruregerero murume akati aiwa ini hamungakumbiri ruregerero kwandiri, kuvakosha vanoti chii nezvandiri zvino pamashoko amakataura. KokwaMutegwe vanoti chii kuvakarawa ndokumadzise kuno kwakaberekwa vana mai vanoti chii hamungakumbiri ruregerero ini. Zvikanzi aiwa vari mujere vana vatete akauraya munhu chaiye unodi unoregererwa wani. Saka ini zvangu vakuru ndo matama andakanzwa iwayo. Ndiri kubvunza panoti muroora kubva September. Munoona pari kundibata? September, October, November, nhasi tiri muna December. 3 months dzakakwana dzakwana. Mubvunzo wangu woti vanhu mumusha une vanhu handiti vanonotarira chembere ndo vana baba namai zvamuri kutaura. Baba namai vakuti 3 months mai vari uko, 3 months baba vari vega pamusha. Musha uyo kawo takuuperekedzera kuparara handiti mapona. Kana tausiya wakadaro takuuperekedzera kuparara. Pane akaenda here kuna mai guru kuti mai guru kana paine chakapotseka dzokai tigadzirise tiri kumusha kwedu. Musha unoparara, nyika inoti chii? Ipapo ini ndoti pakapotseka. Ini papfungwa yangu ndichitaura nabhudhi ndakati inini pari kundibata pano mwana ndakatarisa maini nava vadiki sterepa. Pfungwa yangu ndaiti kana mai guru vafunga zvokuenda kumba kunoti tigadziriswa dei vaenda kuhanzvadzi yavo umo ndokwandandine tarisiro kana kumukoma wavo. Saka ndakangoti kudapa kuzorora vachasumuka. Ipfungwa dzakaita shoma ipapo. So ndauda uchikubatsirai kuitira kuti tigogona kubatsira vamwe. Tese anenge pakatadzika ndo panotadzisa matare kufamba. Ndiri mapona. Panenge papotseka ndo panotadzisa matare kufamba. Vazukuru varipi vaparadza? Kuzukuru tuudze dare. Amusoro ichangana. Isu zvikutotiremera. voice. Isu zvikutotirwadza kana kutiremera kunge tiri mukati rinodare nenhamo. Zvinobatikana zvisingaiti. Hongu zvingange toti hongu nyaya inogadziriswa nechokwadi changana. Ndo chinogadziriswa kunhau ipera. Pakataurwa nhema nhau haifambi. Saka chokwadi chikabuda sezvachiri nhau inopera. Ndo panongochema nape pakuti vaviri ava vakatudza chokwadi nhau inobva yapera zvakadini. But hawaiudzirwa muno kamuzukuru. Ungadai uriwo manje wakuti regedzai ndikuudzei chokwadi changaniri kuitira kuti mubatsire vaviri ava. Chokwadi chavo ndichitaura nasekuru vakati, ndichitaura nambuya vakati. Handiti mapona. Ndo basa rako. Ndiwe musoja wehondo. Handiti mapona. Zvino mukafungidzira kuti zvavakanga vari kuita kubasa kuAir Force ndo zvavachiri kuita. Hatina kwatiri kuenda. Handiti mapona. Sekuru zvekubasa ndezvekubasa. Spirit yekubasa kana muinayo isiyei ikoko panotauya muri kutinyadzisa mumusha. Handiti ndo basa rako muzukuru rekugadzirisa akadai matare. Avo kana variwo mai vako kana kuti mukoma wavo variwo mai vako. Mai inda kunotaura nasekuru zvavari kuita izvezvo zvinotibisa chimiro mumusha. Tarisai mone nhasi tisu vana vadiki tikaona zvakadai zvichiitika. 3 months. Inini pangu pamusha hapagarwe 2 days mukadzi asipo. Kurudzinzwa muzukuru. 2 mazuva aya. Izvozvo vabuda kuenda kumhondoro ndakutoverenga. Handiti wapona. 2 days adziite. Uri mumba meumwe. Komako munani. Handiti wapona. Chatinenge tichirwira
kurwira kuti kana vanhu vatsvaga musha wavo muri kutsvaga nhaka yemusiyiranwa. Musha wavakwa uri kuparara. Munogona kufunga kuti handiripo ini sababa pamusha. Musha uchitoparara. Unoparara musha ndoda kukuudzai. Kumbira uchangamiri. Inini hamuna ndipo mukana wokutaurawo. Mangouya wamubvunza. Amai mava mukana. Chingaa chokwadi tiutauro nevava. Wemugariro wedu. Nai makomana. Chingaa chokwadi tiutauro nevava. Kuti hatina kuvapa mukana wokutaura. Dare rinoirika. Harisi dare rekuputsa. Dare rekuvaka. Pamwe pacho pamunoona tisina kutokupai mukana ka. Tatombonyara. Sedare. Muri munhu womurume. Dare rekunetsana nemukadzi wenyu imimi makaroora kumapurisa. Ai. Tezero nyaro. Makaenda una tezero. Topatete chizuru. Saka zvimwe zvateta. Hatidi kuti mutinzwe. Mashoko tinawo. Ina hangu ndichitaura ndichidero ndachedza kusanangura ndezvekuti ndiri kunzwa hangu dare richiti 3 months. Isisu medu isisu tosvika 7-8 months. Tisina kuonana. Tisinamboonana. Aiwa, izvo kumbakwa hazisiyo nyaya. Isi tiri kutsvaga pane nhau, but nhau ndozamuri kutsvaga kugadziswa nedare. 1 point yamakatotadza. Yekutadza kuenda kutonoudza tezvara kuti inini amai handisi kuvaona mukunoku. Zvekuti akaenda kunkwasha nyina izvo ndekwekutonohwandira just because maiisa mashoko ekuteretena. Endi vasingade kuti kufumura hapwa. Vasingade kufumura hapwa. Kwatezvara makaenda here kana yemzvikuru. Waitsvaga mbuya vocho watsvaga kuti wakavarorera kunkwasha nyina. Saka kana tiri mumatare ngatiti pate dare pane singade kunyanyoti zvanyaka musatsvage. Because rongo netenge ichingoripo. Pane vamwe vari kumusana kwenyu muenda mberi. Tibatsiriwo nekunzwa. Pamusoro edare. Ndoda kudzosai muchana kumashure. Ndokuti zvatiri kuona zvimwe zvichipikisana zvinhu zvacho. Very good. Pane pataura mama vachiti sisi vavo vanenge vanga vamborasika pakutaura. Handiti. Todzoka futi ponzi vakabvawo kumusi muna November. Taifanira kumbozvisecha futi ipo paya kuti tirwise kuti zvinhu zviri kuringana here zvinhu izvozvo. Vakambosechwa ipo paya. Patadzokera muna September kana mhiro pakupotsai sei baba vanga vatokonifema kuti aiwa ndemuna September mai ndambonzwaunzi vanenge vari kurwara. Handiti mapawa ndatombonzwa unzi vanenge vakurwara. Endi kana tikatarisa mai ivavo tichitaura navo pacross examination yedu navo tiri kuongorora zvakawanda pavari. Saka manzwa ndaakuti inini vangadziona mai kana imi munofanirwa kuti anenge achazvinzwa ndiye anochengeta munhu wake. Ndiye anofanira kuziva munhu wake kudarika isusu vamwe tese. Kuti baba mukavanzwa vakutaura so. Hapana chakanaka chinenge chavepo. Saka muchizoona ndakuvatora ndakumboenda navo mumba. Ndimai vanenge vakutiudza kuti isu tizive kuti mangwana vakati tiri kutaura vozotora baba isu tiripo toti koma kutoita basa rekutora baba muchienda navo sei. Handiti mapawa. Saka zvoreva kuti baba vaifanira kuandastenda amai avo kudarika isusu. Vaifanira kuandastenda amai avo kuti havachanyatsonzwisisa zvinhu semafambiro. Ndo patofanira kusvitsa baba vazvione kuti vaifanira kuona kuti amai havachakwanisa kurwisisa zvinhu semunhu saka vaenda vasiti vavhiringika kueni. Nokuti manzwa here vangadziona. Hamungati imi mai ava mauya makanotakura masimbi mapipitana nemasimbi enyu kwamauya nawo moti huyai mutitambire kuti wofamba uchizunza maoko chembere yakatsiga simbi. Asisiri izvozvo. Hausi kuratidza kuti uri kuziva munhu wako state yake. Ndotsvaga ngoro muraini. Kana kutsvaga vafana vechidiki muraini. Vakomana huyai panapa muri kuona simbi dzangu idzi. Dzoda kudai. Mudhara kungashupike. Huyai $2 mudhara. Vafana kutakura simbi. Mai vosvika vouchira baba titambire. Vana vonzi todzisa kupi. Handiti. Ndozvatinenge tichifunga
so hatina kuvapa mukana wokutaura. Ndoda kuvapa mukana wokutaura, handisi kumhanya. Taurai tinzwe vaparadza. Manzwa tsoro dziri mukati menyaya, hanzva dzenyu taipa mukana, muzukuru tamupa mukana, imi ndimi vatatisina kupa mukana. Muridzi wenyaya tadzoka kwamuri. Nyaya iripo changamire ndeyekudai, chokwadi chinenge chakangonaka, hongu mhosva unongave nayo, but pakaratidza kuti hapasi kutaurwa chokwadi, ndo zvinongobata. Nokuti nyaya iripo chaiyo chaiyo ndeyekuti zhinji dzachona dzinongori nhema, asi sevanhu vanogara vari vaviri dzozopedzisira dzoita sechokwadi. Mai ndofunga pa6 years kanhasi kana 5 years ndopasiri kugara zvakanaka. Kubva makore andiri kutaura iwayo, pa5 years 6 years pa5-6 years ndopasiri kugara zvakanaka. Muri kuvice versa zvinhu, handiti mapwana ndopa mungadai makugara zvakanaka. Ndochokwadi, ndochokwadi. Saka imi kufunga kwenyu vaparadza, munhu anofanira kugadzirisa pano apa ndiani? Tinofanira kugadzirisa tese. Hamufanira kugadzirisa mose. Handi mapanzwa. Manzwa uchinzi munhu wemurume chichi. Munhu kana takura kana kuti tasvika pastage yatiri, pamuri kunorasika, pamunofanira kuti mubatirire mumashoko, nokuti munofanira kukopa zvatiri kutaurirai muno kuti awo maybe ndopa mukaita masumuka tiinzane musina kuona kuti cause yeproblemu iri kubva papo, hatina kwatiri kuenda. Mai zvavari ndo zvavakanga vari here muchirarama navo? Inini ndichirarama navo. Mukadzi wenyu 42 years, mataura kuti tagara 42 years. Pa 42 years inini maonero andakazviita ndokuti ndo zvavanga vari. Zvavanga vari zvipi zvamuri kuedza kutsanangura? Ndoona sekuti ndo zvavanga vari, ndokuti pamwe pese tinoenda kuchipatara, handambota dambudziko, ende vachitaurirwa kuchipatara. Mai ava upenyu hwavo pandiri kuedza kutsanangura, pandiri kuti kazhinji tisingagari tese, mai ava vanogara vari kuSouth Africa. Ndichiti kuvana imbovaratirai ini kunondienda tirai, chimbovaitisaiwo ikoko, ndopavanonogara 6-7 months vari ikoko. Muchida kuti vararame? Ndichida kuti vabetserwewo ikoko. Vachibetserwei? Ivo vanenge vachiti muviri wangu hausiraiti. Ima hamufanirwi kuti vanenge vachiti. So mukaona maita that spirit yekuti muite kunge kufungidzira. Ini handiudzirwe mudzimai wangu, handiti mapona. Kubva gore randakamuroora after 5 years, tichipinda mu10 years, tichienda mu20, nhasi tiri mu30 something years, handiudzirwe. Iye haangaudzirwe nezvangu. Imi mukaita ezi ipi muri kufungidzira kuti vachiti ndinoda kubatsirwa, kureva kuti you are not certified nezvavanenge vachikutaurira. Muri kumirira kuita zvekuudzirwa. Kuita mabhanzi mazuva ano mafeta raisi kana rairo rataendera Kirimora kuna South Africa nemabig ben, zvimasipo zvegreen zviya, ndo zveshamiso zvakanga zvichinzi munhu aenda kuSouth Africa auya nesipo, auya ne havana chavangaendera vachisiya musha wavo. Handiti mapona kutsvaga kuenda kuvana maybe kunenge kuri kwokuti vanenge vachizvishandira pavasingafanirwi kunge vachashanda, nyama dzavo dzichivarwadza, vofunga kuti dai ndaenda kuvana zvichida ndingambozorora. Imimi munenge matadza kuzviona, mukati mombe iri kukamina gumbo, imi muchirova chete kuratidza kuti hamusi kuidentifya problem. Hongu ipapo ndiri kupawo pamuri kutaura. Then nyaya yekuda kuti tibva taenda kwamuri, dai musina kuenda kune vava vaviri makaenda kunana baba kuti adzimai vangu vabva mumusha. Inini handifari zvangu vana baba kana mai adzimai vangu vabuda mumusha mangu vachizonopedzisira vakumba kwamainini ava. Mainini ava inini nene hangu handigutsikane navo panhau yemudzimai wangu. Ndichitaura kumadzitezvara angu. Hai, kwadiwo mene andatigutsikane navo.
Murikuudzwa zvamungadai makaita. Mungadai makaita kuvaridzi vemunhu tibatsire vangaona. Ini ndo nafanira waparadzana. Maufanira kuunderstanda state yaani mudzimai wenyu. Ndo mukaunderstanda state iyo muchagona kugara navo. Very good. Ari zvino maufanira kutanga kuunderstanda state yaani mudzimai wenyu kuti mudzimai ane problem yaanayo yakumuvhiringidza pane magariro amamuchita kumashure. Very good. Mukaunderstanda yamuchaona mugarisana zvakanaka sei. Kuti tichatoda kumuona mukugarisana zvakanaka. Endi kana imi muchiri kugona kuchera mvura. Interference akazowanda. Ndo anokonzera kuti vandisazowirirana. Interference azoshayikwa manje. Kushayikwa manje interference ashayikwa nokuti Nokuti ndikati nhasi ndauya ndiri kuona mukasunga mombe yangu ichikamhina. Ndokomburena kuti mombe yamuri kusunga musi kuona kuti iri kukamhina. Hama dzemunhu hadzina padzinokupai mukana wekuti muite sekunge munoda kuita zvamunoda pahama yako. Handiti mapawa. But mukaisa rudo, mukaona tabatirira pamuri, ndimi ataona muri wrong. Mukaona tichitaura nemi, tisingataure nevamwe vanhu vakawanda, tichitaura nemi, pari wrong ipapo, panoda kugadziriswa. Ndimi mungadai muri kutiudza kuti vakomana kana muchitaura nehadzimai vangu musakwidze izi, vanovhunduka. Handiti mapanzo. Imimi ndimi munofanira kuudza veukama hwavo ava vasingagare navo 42 years. Motomboita imwe time yekutambisa zvenyu kuti munhu anoenda 3 months mudzimai makagara mega pamusuwo. Anokubikirai sadza ndiani? Musade kubika imi wakuru, ndoda kukuudzai. Shuwa Bhaibheri ngakukuudzai. Musamboda kusvika ipapo chembere yenyu iyo iripo ngaibike yakagara zvayakaita izvi ichiti kana yosumuka ichikakanuka ichivhura poto ichibika tunhu tunonaka muchidya ichipiwa zvamunopiwa nevana chiningiri ivo kubika vatoda nobika kumba ndini muchivabikira aiwa vari kuti ivo pavakaenda kwadhokta vakanzi havadi kusangana nehiti vakanzi havadi kusangana nehiti musaite zvekurota kuhope go and consult the doctor yourself South Africa kwavakabva vakauya neprescription iyoyo. Saka kana vanzi havadi kusangana nehiti, chamunofanirwa kuita manje kugadzirisa kaproblem. Kana manzwa kadambudziko, mudzimai auya neprescription, havadi kusvika panopisa, toita sei? Makutsvaga sosi yekugadzirisa problem iyoyo kubva kuvana. Mai venyu havachatenderwa kubika. Panopisa havachatenderwa. Ndimi mamuchivarapisa ikoko. Saka ini ndosvikepi ndichiti ndikadai ndodzoka ndozobika ndodi ndachikumbirawo kuti hapana zvimwe zvamungarongera zvekuti tibatsirane namai. Saka imimi you are resisting the results yeproblem yamaya. Ndo patiri kukubata inapo. Muri kuramba muchindiudza kuti vanoti paprescription yavakauya nayo havasiriwo vari kunyora kaprescription. Prescription hatinonyora kwadhokta kana nanesi. Yotibatsira manje kuti mapiritsi atakunotenga tiri kunotenga api. Saka vakakupai prescription yekuti endai munotenga matablets amutenge. Ndozvamuri kutiudza pano. havana mapiritsi avakauya navo asi kungotaura nemuromo saizi. Pamusoro ingezi ndinobatikana chaizvo mundiregerera hangu ndingefanira kuda kuchema kana vatadza chemberi neni ndinaye kumba nawe uri kunetsa mukati memba pano zvinhu zvamai ava zvemasungiro zvinouya baba achidya mai vaangade kugara pfungwa mbudzi achidya haangade kugara pfungwa mari achitorawo wopiwa $10 mukadzi wamumba vakusora isu tusadya tisida mazuva tiudze izvo chokwadi here zvingafadze here chokwadi kana ndiani chakonga zvingafadze ngatibude pachokwadi ndozvirigwatsa mai ava akwanise zvipe zvinhu zvake ng'ombe dzake chistress haarege kugwara mai ava baba ava vari rongo mukadzi mo vakaimba woya nemari $10 anoidi $10 anoidi $20 iwo waisa muhomwe chinodiwa chobuda muhomwe home yosviba kuti mbwe nemari mukadzi asina chainacho angafare mukadzi chembere dzakadai kuna zvakadaro dzinofanira kutamba nemari mumavoko mavo iwo chitokumbira mhai ndikumbira mari yakati iwo baba regai ndikudzei naye 78 years ndine chembere inenge saiwa nditi bhodhoro rekoko ndingarimwe ndorisiya ndosvika ndombona otambira ndo zvandawana ndorudo rwatiwera mukati medzimba usadye chinhu siri chake
dzakamanzwa mambo achiti zvichafuka nguva isachadi yakwana anga chizoona zvese izvozvo isitambota zvidudza vana dudzai mai ane stress yezvinhu zvavo baba vari kudya pfuma yavo isiri yavo ichazosufukira vana mangwana vari kuSouth Africa. That's why kuna vana vasingauye kuno baba ise poison mwana ane 42 years umwe akatadza kuuya kuna zotadza musha. Is wrong baba urong tagara tawana manga chadwe handina kana mari yamai avaendakala kana mbudzi yamai avaendakala pana kana ng'ombe dzavo chaidzedza pana ndakabata idzwai baba handina kana chandakabata vaparadza tati mukaona takasimbirira pamuri pane pasiri kufamba zvakanaka pamuri tikakunyeyai mukabuda muno tinenge tavaka chakaipa makore amataura amagarisana naamai avo hamuna kumbobvera makaenda kudare handiti ndizvo mukaona maakuzochinouya kudare zivai moga kuti pandasvika iye zvino hapana kumira zvakadaro muzukuru shoko randiri kukupai pano randinoda kuti rizvinokubatsirai vatete inhau yekuti ngatizivei matare kuziva matare kuziva kuti ndikatadzirana nemudzimai kwandinoenda ndepano handiti taenda kuna baba vemunhu hanzvadzi kana vana baba vedu vakatibereka vasisipo nyangwe kakadai ndo baba ivavo handiti ndizvo tobva taenda kuna nababa zvisinei nekuti uyu mudzimai paabva mumusha make ndo vanoziva nyaya dziri mumusha make kwamuri kudai mimi kuti aende otherwise hakusvikike naiye handiti saka kana muchinge maenda kuna nababa vacho ndo vanozochititaurira iyo pfuma makapani hakuna anoroora opedza pamakafa baba vavo mai avo kana vakafa pfuma makapani wamunoti pandakaroora tsano ava vakanga varipa ava tsano vakanga varipa ava mai guru kana kuti mainina ava vakanga varipo makapani pfuma ndo inoita kuti ndisarohwe nehana irini kufona kuna vatezvara izvozvo handifunge ndinongobata foni kuti vauya ikoko sisi venyu baba ndiri kutevera fanonzwai kuti zvavavinga ikoko zvii nokuda kwokuti ndiri mukuasha akaroora mumusha imomo handitye kutaura nemadzitezvaro September, October, November, chembere isipo iye chigomera zvamunoziva kuenda kuSouth Africa kutsvaga upenyu kunorapwa imi muchidzoka nyaya yenyanyanya kurebesa pandiri kuda ndepekuti vana tezvara venyu avo vamusingadi kusvika mudhuze navo chii ndingati pamukadzi uyu ndakapedza kuroora ndakabvisa ng'ombe 9 pana mai avo saka ivo tezvara vakuru chaivo ndakavafonera kuti sisi venyu handichagari navo vakaenda kwamainini nezvikonzero zvokuti ifoni ndakafona inini pamba tinogara tiri vaviri ivo kana vasipo saizvozvo izvozvi ndatosiya ndatokumbira vamwe vanhu tandichengetirizvo muri kutambisa nguva vadhara musaitei nguva iyoyo chembere yenyu ngaiweite security pamba imuwane maitiro mamwe amunenge muchiita handiti mapawana hamusisiri vanhu vekukakarika nenhingi nemapadza muminda nekuita sei kana muri paplot handiti muri vanhu vaive kuti ndawana vanhu vatatu mbuya vakubatsirei kunzvungu dzenyu baba ndawana vanhu vaviri vandoda kuti vandibatsire kunzvungu kwangu handiti mapawana iyo zvo mukutaura kuti mimi masiya munhu ndio zvamaifanira kuita muchimutevera makasiya munhu makatevera chii adzimai venyu neshungu navo muri right yes pamwe panhu pandikutoona pari panhonguti baba vagara chinhu chese chamuinacho achitanga namaya hachizi chenyu muri muika ndechenyu muri tu very good mungava muine dzimba mungava muine chii musi wamunonzi maenda imimi hachisi chehama dzenyu next week ndiye mukadzi yes saka matarana akanaka akaipa chaakaipira manje akaona taipi dzevanhu dzinei dzakadai tinonzi tiuye nejustice because muri munhu anenge akachida kutora chinhu weisa kuseri uyo onzi weita se usaidzirwa ungonzi akafa ndizvozvo
saka chenjererai matare iwawo. Ndiri kuti kune mutemo munyowani yaako ikozvi nechivani yekuti mukauya kudare rekwamambo, mambo anofanirwa kukujeresai kuti saizvozvi endai mugarisane, chinhu chenyu pfuma yenyu ndenyu. Musangotora kuti mombe dziri uku dzinonzi ndedzenyu, imba iri uku inonzi ndenyu, hama dzenyu dzisinga. Amen. Amai havada kutaura pati ndimi mhunzamusha imi inzwai kandi kutauririka. Ndoda kutanga ndakuudzai kuti baba mukuru venyu kutosiya kutevera mudzimai wavo it's because of you. Ndosaka vasina kutevera mudzimai wavo. Tiri kutaurira hanzvadzi dzenyu kuti dzibva dzanzwa kuti vagokutsuurai. Ivo vaifanira kukubvunzaiwo zvekare kuti kweunoramba wakachengeta mukadzi wemunhu sei asingaendi kumurume wake. Gara naye nokuti muri munhukadzi havangakwanisi. Vavachitonditi izvozvi ndakaindikumbira kutaura zvinoitwa nabamukuru vangu. Imi hatitoda kuti mutaure accusation kuna baba mukuru venyu. Ndikataurawo mambo muchinzwaka ndokuti zvitirerukirewo kwedu. Tobva tazadzisa. Inzwai mama imi. Inzwai mama imi. Munobva kumba kwenyu musina mhosva mudare ramambo mozoenda maanayo. Pande ndichikurambidza kutaura siyai kutaura. Toda kuvaka chakanaka pano. Muzukuru taura tinhu. Pane pandavyo patogumire kunzi parobiseki wangu wakatozvinza. Taurisa pano. Ndiri kuti pane pandavyo kunzi sepane nhau yataurwa kuti sekuru vakatora pfuma yambuya yemapfukudzi nemaruo. Ndokatida kuziva chimiro chako kana chipagadzirisa chipagadzirisa. Havana kutora. Muno matare echivanhu. Haasi kuhakira nekubatirira pakaipa ndopawanzwa. Tiri kutaura nyaya, kana tichitaura nyaya dzechivanhu munoshanda tsumo nemadimikira. Ndokuti nenyaudzo simbi, ndokuti matare afambe. Nyaya yataurwa pano ndeyekuti mai avo vachipa statement yavo vanga vachidonongodza kuti chakati handichinikira ndichionei. Zvinongoitwa naivo. Chakazodai kana mombe dzangu chaidzo nditengese mombe yangu, kana mbudzi nditengese mbudzi yangu, handitenderi. Wanga usingavanzwa vaitaura. Ndo zvataurwa nemutaura ataura kuti ukadaro mukadzi anogona kuita murwere mumusha nekusave free paanenge ari ove nestress. Matara afambe mumba. Handiti makwa vanate zvara ndamboona muchisumudza ruoko. Ine ndichisimudza ruoko tingatora nguva yamambo nekuti vaenzanise vanhu kuenzanisa kwose kuri pamuno mukuwasha wangu hakusi vakadai vakuwasha. Mwana uyu mubvunzo wandaandinaye munhu vanga ruchireya yari haana kumutora pamupeda rakadai. Manje ndiri gweru ndopandakanga ndopauimosi wangatifira nechimwe chigwere chaanongoita zvokuti akazviita muno tose totiza hakutotsvaka dokta. Ndiye mandabvunza ndikati iwe unochengeta munhu anorwara maro wanga andifira gweru kuchiviga umu iye achida kutofa. Taendako ndino uyu ndindoda kunoona kumba kwako vagere ava vana kundisuma ndatama kuchira ndagara apa. Takaita zvokuenda kuti anza muzukuru chikai isaka kuti nguva chavo chauya. Ndasvika kumba kwavo uyu akati sisi havasi magariro avo sisi vanorwara. Munhu uyu waanoti aromo dai asipo uyu akafa kudara. South Africa ina kuina nezvinhu zvevana murume. Akataura zvano chigumura titaura mashoko asina kunaka mudarira mambo. South Africa wakaenda turu mukadzi. Ndiye akazonosumudza baiganyavu. Ndokuno mugadzika gweru kuno musisi wangu ini. Haana kundivika kuti sisi munarwara. Haana mari yakakati nhasi ndiye munorapa. Ava vapedza izvo ndopakazotogwa nomwana wake mukomana nemunene yeSouth Africa. Ndopakazoita vana kugamuchira mai vatona kuti mai vedu vapaKristiani. Ndomba vanogara ziti vagara makore mangani. Chigwere chaona ichocho handizivi twakachiona sei. Saka ibaba dzidhonza. So toda kuti tidai vate zvaka tichiri pamunhu. Nokuti kana tiri mumatare tikataura matare isusu tisingazive nhoroondo yezvinhu maitikiro azvinoitika. Ndofunga muri kuona taramba kuti baba vatifambisire kwavari kuda. Tiri kuramba takabatirira pekuti mukadzi anorwara but ivo havabvume. Manzwa tichizvitaura.
sei tazvitaura? Tazvitaurira pakuti vanenge vari kutoita kufungidzira kuti anenge azoaiwa. Mukaona mumba uchigara nomumwe wako wausingazive kurarama kwake, hapana kwatiri kuenda. Handiti mapo. Saka nyaya yatinoda kuti titaure zvino tichipedzisa nyaya idzi padzoda kuti dziende. Chekutanga, baba ava kana vaona ivo pache zvavo kuti hatisi kukwanisa mudzimai wangu arwara zvekuti handichakwanisa kugara naye ndiri ndega, vanoudzai inini semadzitezvara avo kuti ndo nyaya yavepo. Tiri tu kuti mai ava mangoona nemazvariro avari kuita, vangadai vachitoapurishiyeta rubatsiro rwamuri kuvapa pamusoro pemukadzi wavo, pamusoro pemudzimai wavo. Ndo chimiro chazvakaita. Havazvizive here zvamuri kutaura? Vaparadza zviri kutaurwa izvi pamusoro paadzimai venyu, hamuzvizive here? Hamubvume here kuti adzimai venyu pavari vanorwara? Zvakaitika pana mai ava takataka kutozviziva kuti mai vanorwara havazoenda muna Julai. Takangoti takarara kuma 4 ndobva vakatanga kukwira kutoedza amuka paya kutodai kutoti maiti ndona zviri kutoneka ndobva ndamanya panext door paya mukadzi waine nemumwe ndobva vauya ndobva ndafonera mbuya vamwe panext door, mbuya vamwe ndobva vauya ndobva vapetuka. Asi BP chi ndobva ndatorana paya taenda padhokita umwe ari padhuze. Tosvika paya ari kucheka BP, ari kuona BP iri normal. Saka mufundisi wavo anobatsira ndobva taenda kuno mufundisi uya wane akanga abuda aenda kwapinda. Chama taita dambudziko rakamira zvakadai. Ndaiwa ndiri kudzoka mai manje kana ndauya ndikufonera shuwa akabva fona anobva uya pamba nobva aita zvakaita. Ipapo vanga vane 3 days chete dzasara kuti vaende kumusha kwavo. Saka vakakwanisa kufamba here no vanofamba ndokuenda kwavakaita. Ndobva ndaudza munhu wacho no situation ndasangana nayo kutotanga kwavo kuzviona. Saka takashaya kuziva kuti chii. So handimoona takufamba mudare rimwe chete. Ivo ndavaudzawo vane zvimwe zvavakandiudza kuti handikwanisi kuzvitaura pano. Aiwa, imi makati munhu ari kuzvikonzera izvi ndiani? Hamuna kuti ndibaba uri? Yes. Zvavakandiudza. Ivo vakagora hanzi vanomhanya padhokita kuti ndibaiwo jekiseni yangu pasingafani. Sisi vangu vanovapfigira mumba, vanotaura zvese kwandiri ndokwavari free kutaura zvese. Ndinofona sisi vamukase kana ava varipo vaitaura pasi. Vamukuru vamukuru havatipi. Vaitaurei chokwadi. Isusu tikasvika ivo vana tezvara vakasvika kumba kwangu taibva kunhamo, ivo taibva kunhamo gweru. Tikasvika pamba pasisi veda navamukuru veda panourawa huku handisi mudzimai unorera hama dzako. Ivo vamukuru vanonotora nyama yese vosiya mapisi matatu evanhu 1 2 3 kuti mudye. Isusu hatina basa nazvo but uyu manje zvinomukanganisa mubresi. Vakatora takatarisa kudai kuzaza mudheka kunoviga hanzi pane muna Julai takabva musha vakaenda vana vana tete vedu nasekuru vedu hanzvadzi yamai vedu vakaenda kokumushanyako vanzi handiye ane munoona kumba kwangu nasisi. Vakasvika vakaurayirwa huku vakasara vakapopotedzana nemukadzi wavo zvikanzi kwewe nyama yese yatopera yaya pakugwa nemukadzi womwana wedu anga aendawo. Saka problem inabamukuru ngavangoibvuma vavagone kurifoma kwakanaka vanoruta. Ini ndine shuga handidyi kana nyama yavari kutaura iyo. Handine shuga handitodyi nyama iyo. Kana chero ivo kavida kutaura chokwadi ini changu chete chandodya zvinhu zvemukati zvinhu zvehuku zviri mukati. Ndine shuga iri handidyi handitombodyi nyama iyo. Ngatichidai ndabvunzwa imwe shona yati mhanga chena inoparira parire nhema namambo vachitaura zvakawanda zvingabuda. Bati chikumbiro changu muzukuru navatete vanhu kana musina kuwana mukana wekudai hakuna chamungaziva. Munozvinzwa munogona kukanyuka nekushamiswa
nekuitika kwezvimwe zvinhu, but zvekuti munhu anoviga nekudini dini zvinhu hachisi chinhu chingashamisa nekuti mapawana, but hadzisiridzo nyaya hombe dzatiinadzo muno. Chisoro changu ini kana mapabata muzukuru ndepekuti sekuru havagone kugara vasina mudzimai wavo, achigara munomwe musha kuita kunge vakumurambira kana kumuteta kugara naye pamusoro pedambudziko raanenge ainaro. Mangwana unove mubvunzo wakaipa zvisingaiti uchibvunzwa nemupi. Handiti mapawana wakazenge wakundisema ndichirwara ndichizodini hazvipindurike, inenge yangozi mumusha. Saka isusu basa redu rechivanhu vaparadza nderekuti chivanhu pachinenge chapotswa ndopatoda kugadzirisa. Handiti kana mudzimai wenyu achiri mudzimai wenyu, torai mudzimai adzoke mumusha mugarisane zvakanaka. Since maakuziva dambudziko muri kutaura kuti manje pandakaziva pamatangira kuziva problem yemudzimai wako watoita laki nokuti unorarama naye usingazivi kuti ane dambudziko rainaro, muchirarama muchienda zvisati zvabuda pachena. Handiti maakuzviziva kuti mudzimai ane problem, amuchada here kugara naye pamusaka pekuti ane problem? Ndomubvunzo wada kupindurwa neni. Ina ndamboramba kugara naye. Torai mudzimai mugare nemudzimai wenyu. Baba ina ndikumira vaparadza vatoita muziko remukadzi vavo nite ravo. Very good. Vakadaro zvinofamba zvatopera. Zvatopera. Vatete muri kunzwa nyaya yekutaura here pano. Taurai zvataura pano. Shungu dzokutaura zvinondiona Taurai. kanganisa. Inini zvangu kubva ningati kuda sezvo ini ndisingagari nawo ndichigaravo kwangu. Isu tichisvika pamusha chokutanga bhudhikana kuri kuseniseni vanotimutsa kuseniseni voenda nesu padanga. Idzi mombe dzakadai ndedzamai guru venyu, idzi ndedzamukosha wenyu, idzi ndo zvavanoita. Muchiona mbudzi dziri pano dzose idzi ndedzamai guru venyu dzamasungiro. Saka pokuti ivo vanonzi vanombunyikidza zvipfuwo zvomukadzi ndopo ndinetsi mai guru venyu vakapisa rimwe tokazi manje vachiti ndoda kutenga mudziyo wangu. Eme musatengesa mombe kunze munoda mari. Rimwe ndakambonzwa uchi 300 vakapiwa 300 ndoda kutenga mudziyo yangu. Kana mazogara vatete, kana mazogara muupenyu, handiti kana munhu achitengesa chinhu chake musiye atengese ikoko, musatore nyange mukamupa mari. Handiti mapanzo hazvitendeke mangwana, even pamunenge maakuda kutora pfuma dzacho kuti iyi ndakaitengai, iyi ndakaitengai, iyi ndakaitengai, hazvitendeke. Handiti mapawana isusu zvatoda kuti tifunge nekutaura. Ndaona vakusumudza ruoko toda kuti vataure. Nyaya yatoda kuti titaure pano ndeyekuti dambudziko rangu randaona munyaya, nokuti kana uchigadzirisa vanhu unofanirwa kunoona dambudziko pariri. Handiti mapano dambudziko riripo harisi hombe. Handiti vaparadza kana kuti imi vekwaparadza. Handiti torai mudzimai wenyu mumuzive state yaari, haisisiri pane paya patinoziva tichirarama. Kana imimi muchienda kwenyu kwamunogara kwamuri kutaura hamuna kuenda makadai. Handiti murume wenyu anogona kunge aripo kana kusavepo. Handiti vanhu vamunorarama navo mumusha menyu imomo vanotoziva kuti mai guru ava vachiuya munhu yakanga iri shasha. Waiti kana uchisunga mombe hawaibvuma kuti munhu wechikadzi ingano nenhoroondo dzeichitaura. Handiti idzodzo kana maapa mave manje vakuziva kuti mudzimai uyu kana aisunga mombe nhasi achagona, munofanirwa kumusungira mombe munomurimira muporo wekuti adii awane pekutarisa. Handiti ndizvo? Saka ndo zvatiri kuda kuti vaparadza vasaite kunge vaakusarenda mudzimai wavo kune vamwe vanhu. Handiti mapanzwa vatete? Ngavatore mudzimai wavo vagarisane, vaone zvekare nawe kuti mudzimai wangu patakaenda kudare paya
zvaitaura zvezviya pane dambudziko. Vanofanira kutambira zvinhu izvozvo vachizvigadzira ndivo, handiti Makwao. Ndinogona kuuya muno ndotaura kuti vanhingi vakatiita zvakati, zvisiri izvozvo. Handiti ko chii chakukonzera kuti munhu adaro? Ndochatofanira kutsvaga ichocho ndokuti tigarisane pamwe chete. handiti Makwao. Saka tikaita kunge takundwa nemiedzo mumba hatina kwatinoenda, handiti hama dzavo dziripo, handitika imi mukaziva pfuma yemudzimai wenyu, hama dzake dziri kuziva here pfuma yehama yavo? Pfuma ane mbudzi akazodai havari kuziva here veukama hwake? Hapana akauya ndikasamuratidza. Handiti Makwao, hapana akauya mukasamuratidza. Mambotauri muchazva matakura bhoso tinodya wai manje baba iye ngaakonzesa pamusoro wemambo wangu muziva kuti ndati kushure kwedu kunoda kugadziriswa kwacho wanga ugadziriswa nebari nyaya yekuti onza kutaura kwamadzimai taiveko isusu naavo zviri kutaurwa namai ndo manyaya havana kuenda nesu padanga kuti dzimombedzi ndasimudzwa nemambo wangu. Dare rineri rakanakira kuti ukaramba kuteerera zvauri kuzwa panapa, maminitsi ese anonyorwa aya anoshandiswa seumbo hwerimwe dare remberi. Nyaya muri kutaura imi yekuti ava havana kunongedza, baba mukapa ava mombe kana kuti dziri dzavo, handi kuna veterinary divisi munovatorera bhuku rine zita rangu rine zita revava. Mombe haingoita zvekunongedzwa kunzi iyi ndeyake iyi ndeyake, musi wamunopa dziri pabhuku penyu imimi. Ava vese ava havana chavanenge vachiita se vachiziva. Saka bvumai kurayirwa, because ipo pano patirapo mhosva dzenyu dzakawanda zitereki. Saka kuti titonge tauya kusvikoti mupuhwe mhosva kudare rineri, hatina kuuya kusvikokupai mhosva, mauya kusvikogadziriswa. Saka munobva kuti tezvara ngavanyarare havo, asi tezvara nevari right kutaura. Hatiri kuona kuti muri kushandisa uchenjeri imimi, nokuti munopa chinhu chisina pachakanyorwa. Livestock book hamurizive kuti kana ukapa munhu mombe dzinoiswa mubhuku zita rake. Saka dare riri kuda kujekeserai nhasi kuti mombe idzodzo dzamataura kuti yesurai mombe vatete muvape, ndokuti veukama hwavo vakusunungurei. Munhu akasvika akataura chakaipa pamusoro pako, chiine chunhu chinenge chichiperekedzera kuti tione kuti ko zvino kana usina kadhiwe remombe yake unotaura kuti mombe ndeyako pakudii. Nerimwe gore ndafarisa, ndakaverenga vana vandakabereka naadzimai vangu, ndikaona kuti mai vabereka vana pamusha, handiti vakomana 3 vasikana 2, handiti ndikati amai ndoda kukupai mombe yekukutendai kuti ndichinobvisa mombe dzangu dzekuroora, ndichisvika ndichivataurira nemuromo wangu kuti iyi mombe iyi pane dzidzidzi, iyi ndeadzimai vangu, yekuvatenda kuti vakudza musha wekwedu, handiti kumusha kwavo, kwete kuti kwedu tomira tese toti iyi ndeyakwedu. Mangwana ndikatsamwa ndoti zvese ndatora. Aiwa, hakusi kurarama, zvine ngozi. Chinhu tikangoerekana tachibuditsa pamuromo pedu, ukazochibata futi unoramba kuti ndiwakanga wamupa chinhu ichocho, handiti Makwao. Saka toda kubatsirana, totsvaga kuti patiri kutangira kutotanga mangwana tichienda mberi tiri kufamba sei, handiti munogona kunge musina chakatoipa nemadzitezvara enyu kana zuva 1, handiti but kana vazodedzowo kudare vanouya kuti vateerere dare, zvichitovadya mwoyo kuti mukuwasha wedu neeji ainayo, vamwe vadiki kwamuripa, handiti vana vanofanira kutorayirwa nemi natsano ndingangopinda mugadheni musiri mangu but apa baba hapana kumira zvakanaka, dai muri umwe munhu baba apa pagadzirisei, mangwana tinonyara
muri vatezvara. Apa panotinyadzisa mangwana. Kutsura vatezvara vako muchiwirirana semukwasha nevatezvara. Muno matina kuya kuzorwa. Handipedze nguva nenyaya yakadai. Kana ndida kuipa mutongo. Handiti mapora. Ezvino vanhu vari pasi apa varwadziwa, vasvotwa, vanzwa. But handigone kumhanyira ari panze ndichisiya wandinaye mudare. Handiti mapanzwa. Saka ndahandichida kuti mushandise zvinhu zvituru. Vakafunga kuti ndoda kudai. Pane chavo muchiziva kuti zveshuwa ndezvavo. Itai zvenyu mai kana muchida kuningirira. But vasazviite vari voga. Handiti hama dzavo dziripo. Vana baba mai vanga vane mombe dzavo tkorufu kuno. Dzakupera mangwana vanozondinetsa. Handiti mapanzwa. Mune dzenyu dzedanga dzemusha dzavo nemi. But vane zvavo mutorwa mumusha. Kutobisa pfuma dzakadaro mumusha. Muchidzipa kuhama dzavo. Zvakanaka. Movapa bhuku ravo. Handiti rakanangana nepfuma dzavo dzinonzi mombe yavo yehumai. Yabviswa kwa nemukwasha. Votora mombe yavo voisa pabhuku pavo. Mangwana kana vakuningirira. Vachidi imi dzenyuwo. Dzinonge dzauyawo dziri mombe dzedanga. Dzine control yekuti mai ndapuwa mombe dzangu 5 dzedanga idzi. Ndiri kukupaiwo yenyu 1. Yekuratidza kuti muri munhu wandakabereka naye jingi. Wotora wese wokupi. Ava madzitezvara vachiziva nokuti avafanirwe kuzopinda zvakanyanyisa kuzokontrora mombe dzemusha. Handiti munofa nhasi. Pfuma iyo yamuri kuunganidza ndeyevana venyu. Asi caretaker wacho anochengeta pfuma iyoyo kuti izosvika kuvana. Kukanzi ima hamusisipo ndimai vavo. Handiti mapazi. Ndine mombe dzangu ini murume wangu akasiya andiitira zvese. Handipinde munyaya dzemombe dzenyu idzi vanangu. Itai zvamunoita nemombe dzenyu. Asi handidi kuti muparadze pfuma nokuti murume wangu akandisiya ndine zvinhu zvangu. Tinowanzwa vanhu vachitaura mukati. Saka ndo zvatiri kuda kuti musiye. Pamaenda apa manja makunoneta netsuro makusvika pamba. Handiti mapona. Pamunoti maikanda pasi muchingonodai sobengeni uno ndasvika paruzhowa muchidzokera mwana yatorwa negava. Handiti mapona. Hatidi kudai. Saka muzukuru iwo wakarara apa iwoyo. Ngona singori kuvata mudare. Nyaya yandikuda kukusiyira ndeye kuchidzokera kumba. Handiti muchishandisa mashoko ose atakupai pano. Nhasi hatikuda kukupai mhosva yekuti iwe paradza enda unodai. Hamufanirwi kuudziwa. Panhu pari wrong. Iwe muzukuru wakatungamira dare. Handiti ndiwo uchidzokera. Sekuru apa panapa pamanzwa pachitaurwa nedara apo kuti hamungatore mukadzi onoita 3 months. Wamuri kuziva kurwara kwake. Vari kundijekesera kuti vakuziva kuti ndakatanga kuzviziva manje kuti mukadzi azodai. But chinhu kana chichitanga unogona kusachiona, wozochiona chatokura. Handiti mapawa. Ipapo ngatitangirei ipapo. Kunobata chatiri kunobata. Chekunotora mai gogwa kuvatevera. Shuwa. Ndanga ndisina kupaona kuti panhu pari roga. Vari kuti vangadai vakaenda kunana baba. But vana baba muroora. Kana kuti varoora vatinavo nhasi. Pa 100 tinogona kushaya kana 1 anobvuma kukutorera hanzvadzi yako yokuti akuchengetera. Handiti wapaona 100% avadi. But mwana wamai vake nyangwe akaipa kwandiri nyangwe akadii haafi akaramba mwana wamai vake. Handiti mapaona. Saka iyi nyaya iripo. Kana tatombowana munin'ina kana mukoma anoti mudzimai wako akarwara anobvuma kumutora. Munhu iye ngatimunamate ka. Handiti ngatirege kumugodora. Ngatirege kugodora vanhu vakadaro. Nokuti unowana pekuti iwewe chako chaunogona kutsvaga imari nechikafu chekupa mudzimai wako achirwara. But kumuita take care manje. Kumuita care. Kumugezesa 2 days chete. Kuona kuti pano paipa mai havachakwanisa kugeza ndakuvagezesa ndini.
unobva wanyatsoona kuti bheta kufa, unodemba kufa. Handiti mapawa mutoro wakaoma. Saka ndoda kukudzorerai mainini mukomano chengetwa, munotofana kutoramba makadaro. Vachakutendai ndati vachakutendai, vachakutendai mukashandira kuchengeta hama yenyu kuti mutendwe. Munogona kushaya nokutendai, mozotendwa namai venyu nababa venyu vakakusiyirai mukoma wenyu. Handiti mapoa naMwari nehanzvadzi dzenyu dzinoziva kuti ndo vana baba vakasiyirwa muri imimi. Handiti mukange mazobata pamabata vanokutendai hanzvadzi dzenyu kuti vatete maita basa wena. Nyaya ndiri kuda pano vaparadza muchibva kuno vatete muchibva kuno teererai imi vatete ndimakutaura nemi. Musati madzokera, dzokerai kumba kwenyu muchinotaura kuti mai guru ndakasiya vakumba. Handiti mapanzo ndo basa renyu kusiya madzorera muroora mumusha kuti ndinoda kuti muroora auye ndiripo. Handiti mosiya ilaki kurarama, vamwe vakafa. Ndoda kukuudzai woziva kuti kweye Mwari paanondisiya kuti ndirarame, chii chaari kundisiyira. Dai makafa so musina kuona apapa, ipapa mungadai musina kupaona pekugara mudare nhasa. Handiti asi nekuda kweupenyu mapapinda. Saka itai zvinangwa zvaMwari nemidzimu yekwenyu chainenge yakusiyira. Ikakupa ronda yati nhunzi dzikudyiwe. Handiti mapawa gadzirisai dare, mai vadzokere kumba kwavo vagare. Vati munofanira kugara muchiziva kuti muroora anorwara. Handiti mapawa mukapaziva ipapo zvinhu zvese zvatofambira zvakanaka. Saka vaparadza dare renyu tikurisiyira pano. Ndichizokunyarirai kana maita munyama wokuzodzoka mudare muno. Ndo pamunozenge makundiona kuti ndiri munhu akaita sei. Muzukuru dare rako unotora mbuya kwavari amene ndokupeuwo ndonokuziva, unotora gogo. Handiti udzosera mumusha. Hakusiko kunovakakaritsa kuti kutaura mashoko iwayo, kutaurirana kuronga dare kuti mbuya vanofanira kudzoka mbuya. Ikoko wapedza basa rako. Pakanaka wapaona, pakaipa wapaona. Munyaya yatanga tichitaura kutanga kwataita kusvika patiri izvozvi, wazviona zvese. Kana iwe wanga uchirasika pako wapaona kuti aiwa ndofana kubata. Hapana apa ndiwo unopinda vakakumura vachirwa ava mumba mavanenge vari. Iwe unopinda imomo bata mazambia uchikanda gogo bonerai Zambia imi sekuruka uchigadzirisa dare. So ndoda kukupai mukana wekuti ngatichiendai kumba tichirasa mweya yakashata inotevera vanhu. Tikaipa mukana mweya iyoyo hapana kwatiri kuenda. Next court. Chifambai.